Numeri chitsauko chegumi nepfumbamwe. Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, izvi ndizvo zvinodikanwa pamurayiro wakarayirwa naJehovha. Udza vaIsraeri kuti vakuvigire tsiru dzvuku risina kuremara kana charingapomerwa uye risina kumbosungwa pajoko. Uripe kuna Ereazari muprista, rinofanira kubudiswa kunze kwomusasa rigourayiwa pamberi pake. Ipapo Ereazari muprista anofanira kutora rimwe reropa raro nomunwe agorisasa kanomwe akananga mberi kwetende rokusangana. Akatarisa tsiru rinofanira kupiswa dehwe raro, nyama yaro namazvizvi aro. Muprista anofanira kutora huni dzomusidhari, hisopi newuru tsvuku agozvikanda pamusoro petsiru riri kutsva. Shure kwaizvozvo muprista anofanira kusuka nguo dzake uye azvishambidze nemvura. Ipapo angachipinda hake mumusasa, asi achange asina kunatswa kusvikira madekwana. Munhu acharipisa naiyewo anofanira kusuka nguo dzake uye agoshamba nemvura, uye iyewo achava asina kuchena kusvikira madekwana. Munhu akachena achaunganidza madota etsiru agoaisa panzvimbo yakanaka iri kunze kwomusasa. Achachengetwa neungano yavaIsraeri kuti agoshandiswa pamvura yokunatsa. Ndeyokunatswa kubva pachivi. Munhu anounganidza madota etsiru anofanirawo kusuka nguo dzake, naiyewo achava asina kuchena kusvikira madekwana. Mutemo uyu uchagara uripo pakati pavaIsraeri navatorwa vagere pakati pavo. Ani naani anobata chitunha chaani zvake achava asina kuchena kwamazuva manomwe. Anofanira kuzvinatsa nemvura nezuva retatu uye nezuva rechinomwe, ipapo achava akachena. Ani naani anobata chitunha chaani zvake akasazvinatsa anosvibisa tabhenakeri yaJehovha. Munhu uyu anofanira kubviswa pakati pavaIsraeri, nokuti mvura yokunatsa haina kumbosaswa pamusoro pake. Haana kuchena, kusachena kwake kucharamba kuri paari. Uyu ndiwo murayiro unobata pamunhu anofira mutende. Ani naani anopinda mutende uye ani zvake ari mariri achava asina kuchena kwamazuva manomwe, uye midziyo yose yakazarurwa isina kukwidibirwa ichava isina kuchena. Ani naani ari musango anobata munhu akaurayiwa nomunondo kana mumwe munhu akangofawo zvake, kana munhu anobata bvupa romunhu kana guva achava asina kuchena kwamazuva manomwe. Kana munhu asina kuchena, utore dota rinobva pachipisiro chokunatsa chakapiswa ugoriisa muchirongo ugoridira mvura yakachena. Ipapo munhu akachena anofanira kutora hisopi ainyike mumvura agosasa tende nemidziyo yose uye navanhu vanga varimo. Anofanira kusasawo ani zvake akabata bvupa romunhu kana guva kana mumwe munhu akaurayiwa kana munhu akangofawo zvake. Munhu akachena anofanira kusasa munhu asina kuchena nezuva rechitatu uye nerechinomwe. Uye pazuva rechinomwe anofanira kumunatsa. Munhu ari kunatswa anofanira kusuka nguo dzake agozvishambidza nemvura, uye manheru iwayo anofanira kuva akachena. Asi kana munhu asina kuchena akasazvinatsa, anofanira kubviswa paungano, nokuti iye asvibisa nzvimbo tsvene yaJehovha. Mvura yokunatsa haina kumbosaswa paari, nokudaro haana kuchena, uye mutemo uchagara uripo kwavari. Munhu anosasa mvura yokunatsa anofanirawo kusuka nguo dzake, uye ani naani anobata mvura yokunatsa achava asina kunaka kusvikira madekwana. Chinhu chose chinobatwa nomunhu asina kuchena chinova chisina kuchena, uye ani naani anochibata anova asina kuchena kusvikira madekwana. Numeri chitsauko che20. Mumwedzi wokutanga ungano yose yeIsraeri yakasvika murenje reZini, uye vakandogara paKadheshi. Ndipo pakafira Miriamu uye akavigwapo. Zvino pakanga pasisina mvura yeungano, uye vanhu vakaungana vakapopotera Mozisi naAroni. Vakapopotera Mozisi vachiti, dai zvedu takafa pakafira hama dzedu pamberi paJehovha. Seiko wakauya neungano yaJehovha murenje rino kuti isu nezvipfuwo zvedu tifire muno? Seiko wakatibudisa muIjipiti uchitiuyisa munzvimbo yakaipa kudai? Haina zviyo kana mahonde, mazambiringa kana matamba, uye mvura yokunwa hapana. Mozisi naAroni vakabva paungano vakaenda kumukova wetende rokusangana. Vakawira pasi nezviso zvavo, kubwinya kwaJehovha kukaratidzwa kwavari. Jehovha akati kuna Mozisi, tora tsvimbo uye iwe nomukoma wako Aroni muunganidze ungano pamwe chete, utaure kudombo pamberi pavo rigobudisa mvura yaro. Iwe uchabudisa mvura
kubva mudombo kuti vanwe ivo nezvipfuwo zvavo. Saka Mozisi akatora tsvimbo pamberi paJehovha sezvaakanga amurayira. Iye naAroni vakaunganidza ungano pamwe chete pamberi pedombo. Mozisi akati kwavari, teererai imi vokumukira, tinofanira kukubudisirai mvura padombo iri here? Ipapo Mozisi akasimudza ruoko rwake akarova dombo kaviri netsvimbo yake. Mvura yakabuda, ungano nezvipfuwo zvikanwa. Asi Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, nokuti hamuna kuvimba neni zvakakwana kuti mundikudze somutsvene pamberi pavaIsraeri, imi hamuchapinzi ungano iyi munyika yandakavapa. Iyi ndiyo mvura yeMeribha, apo vaIsraeri vakarwa naJehovha uye paakazviratidza kuti mutsvene pakati pavo. Mozisi akatuma nhume ari kuKadheshi kuna mambo weEdhomu achiti, zvanzi nomunun'una wako Israeri, iwe unoziva matambudziko ose akatiwira. Madzibaba edu akaburuka achienda kuIjipiti tikandogarako kwamakore mazhinji. VaIjipita vakatibata zvakaipa isu namadzibaba edu, asi takati tadana kuna Jehovha akatinzwa, akatuma mutumwa akatibudisa muIjipiti. Zvino tiri pano paKadheshi, guta riri kumucheto wenyika yenyu. Tapota hatitendereiwo kupfuura nomunyika yenyu, hatizopindi nomuminda ipi zvayo, kana minda yemizambiringa, kana kunwa zvako mvura mutsime ripi zvaro. Tichafamba hedu nomunzira huru yamambo uye hatingatsaukiri kurudyi kana kuruboshwe kusvikira tapfuura munyika yenyu. Asi Edhomu akapindura akati, hamupfuuri napano, kana mukaedza tichabuda tigokurwisai nomunondo. VaIsraeri vakapindura vakati, tichaenda nenzira huru uye kana isu kana zvipfuwo zvedu tichikanwa mvura yenyu ticharipa. Tinongoda kupfuura tichifamba netsoka, hapana zvechimwe. Vakapindurazve vachiti, hamungapfuuri. Ipapo Edhomu akauya kuzovarwisa nehondo huru uye nesimba. Sezvo Edhomu akaramba kuvabvumira kupfuura nomunyika yavo, vaIsraeri vakatsauka havo kubva kwavari. Ungano yose yeIsraeri yakatsimuka kubva kuKadheshi uye vakasvika paGomo reHori. PaGomo reHori pedyo nomuganhu weEdhomu, Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, Aroni achachengetwa kuvanhu vokwake, haangapindi munyika yandakapa vaIsraeri, nokuti mose muri vaviri makamukira murayiro wangu pamvura yepaMeribha. Tora Aroni nomwanakomana wake Ereazari, ukwire navo muGomo reHori. Ubvise nguo dzaAroni udzipfekedze mwanakomana wake Ereazari, nokuti Aroni achasanganiswa navanhu vokwake, achafira ipapo. Mozisi akaita sezvaakanga arayirwa naJehovha. Vakakwira muGomo reHori pamberi peungano yose. Mozisi akabvisa nguo dzaAroni akadzipfekedza mwanakomana wake Ereazari, uye Aroni akafira ipapo pamusoro pegomo. Ipapo Mozisi naEreazari vakaburuka kubva mugomo, uye ungano yose yakati yazvinzwa kuti Aroni akanga afa, imba yose yeIsraeri yakamuchema kwamazuva 30. Numeri chitsauko che21. Mambo weAradhi muKenani aigara kuNegevhi akati anzwa kuti vaIsraeri vakanga vachiuya nenzira inoenda kuAtarimi, akarwisa vaIsraeri akatapa vamwe vavo. Ipapo vaIsraeri vakaita mhiko iyi kuna Jehovha vakati, kana mukaisa vanhu ava mumaoko edu, tichaparadza maguta avo zvachose. Jehovha akateerera chikumbiro chavaIsraeri akapa vaKenani kwavari, vakavaparadza zvachose ivo namaguta avo. Naizvozvo nzvimbo iyo ikatumidzwa kunzi Homa. Vakafamba vachibva nokuGomo reHori vachitevedza nzira yaienda nokugungwa dzvuku kuti vapoterere Edhomu. Asi vanhu vakaora mwoyo panzira vakapopotera Mwari naMozisi vachiti, makatibudisireiko muIjipiti kuti tizopfira murenje? Chingwa hapana, mvura hapana, uye hatidi zvokudya zvokungotamburira izvi. Ipapo Jehovha akatuma nyoka dzino uturu pakati pavo dzikaruma vanhu, uye vaIsraeri vazhinji vakafa. Vanhu vakauya kuna Mozisi vakati, takatadza patakapopotera Jehovha nemi. Nyengeterai kuti Jehovha atibvisire nyoka idzi pakati pedu. Saka Mozisi akanyengeterera vanhu. Jehovha akati kuna Mozisi, gadzira nyoka ino uturu ugoiturika padanda. Ani naani anorumwa akatarira kwairi achararama. Saka Mozisi akagadzira nyoka yendarira akaiturika padanda. Ipapo vaiti, kana ani naani akanga arumwa nenyoka akatarisa panyoka yendarira airarama. VaIsraeri vakaramba vachifamba vakandodzika musasa paObhoti. Ipapo vakasimuka kubva paObhoti vakandodzika musasa paIye Abhirimi, mugwenga rakatarisana neMoabhu,
kwakanangana nokumabvazuva. Kubva ipapo vakaenderera mberi vakandodzika musasa mumupata weZeredhi. Vakasimuka vakabvapo vakandodzika musasa mujinga meAnoni, riri murenje rinosvika kunyika yavaAmori. Anoni ndiwo muganhu weMoabhu pakati peMoabhu navaAmori. Ndokusaka bhuku rehondo dzaJehovha richiti, Waebhi muSufa nehova Anoni nemateru ehova dzinonanga kunzvimbo yeAri uye dzinowanikwa pamuganhu weMoabhu. Kubva ipapo vakapfuurira mberi vachienda vakasvika kuBheeri patsime apo pakanzi naJehovha kuna Mozisi, unganidza vanhu pamwe chete uye ini ndichavapa mvura. Ipapo vaIsraeri vakaimba rwiyo urwu: tubuka iwe tsime, imbai pamusoro paro, pamusoro petsime rakacherwa namachinda, rakacherwa namakurukota avanhu. Makurukota akanga ane tsvimbo dzoushe nemidonzvo. Ipapo vakabva murenje vakaenda kuMatana. Vachibva kuMatana vakaenda kuNaharieri. Vachibva kuNaharieri vakaenda kuBhamoti. Uye vachibva kuBhamoti vakaenda kumupata uri muMoabhu pamusoro pegomo rePisiga rinotarisa pasi kurenje. VaIsraeri vakatuma nhume kundoti kuna Sihoni mambo wavaAmori, titenderewo kupfuura nomunyika yenyu. Hatingatsaukiri muminda yenyu kana minda yemizambiringa kana kunwa mvura kubva patsime ripi zvaro. Tichangofamba hedu nomunzira huru yamambo kusvikira tapfuura munyika yenyu. Asi Sihoni haana kutendera vaIsraeri kupfuura nomunyika yake. Akaunganidza hondo yake yose vakafamba vachienda kurenje kundorwisa vaIsraeri. Akati asvika paJahazi vakarwa navaIsraeri. Kunyange zvakadaro vaIsraeri vakamukunda nomunondo vakamutorera nyika yake kubva paAmoni kusvikira kuJabhoki, asi kusvikira kuvaAmoni bedzi, nokuti muganhu wavo wakanga wakasimba. VaIsraeri vakatapa maguta ose avaAmori vakagaramo, pamwe chete neHeshibhoni nenzvimbo dzaro dzose dzokugara. Heshibhoni rakanga riri guta raSihoni mambo wavaAmori. Akanga arwa namambo akanga ari weMoabhu kare, akamutorera nyika yake yose kundosvika kuAnoni. Ndokusaka vadetembi vachiti, uyai kuHeshibhoni, uye ngarivakwezve guta reSihoni, ngaridzorerwezve. Moto wakabuda muHeshibhoni, iwo murazvo kubva muguta reSihoni, wakaparadza Ari reMoabhu, ivo vagari vakwakakwirira kweAnoni. Une nhamo iwe Moabhu, maparadzwa ine vanhu veKemoshi. Akapa vanakomana vake savatizi navanasikana vake senhapwa kuna Sihoni mambo wavaAmori, asi tavakunda. Heshibhoni yakaparadzwa yose kusvikira kuDhibhoni. Takavaparadza kusvikira kuNofa, iyo inosvika kuMedhebha. Saka vaIsraeri vakagara munyika yavaAmori. Shure kwokunge Mozisi atuma vasori kuJazeri, vaIsraeri vakatapa nzvimbo dzaro dzakanga dzakaripoteredza uye vakadzinga vaAmori vakanga vageremo. Ipapo vakadzoka vakakwidza nenzira inoenda nokuBhashani, uye Ogi mambo waBhashani nehondo yake yose akabuda kuti andosangana navo kuti arwe navo paEdhirei. Jehovha akati kuna Mozisi, usamutya, nokuti ndamupa kwauri nehondo yake yose uye nenyika yake. Umuitire zvawakaitira Sihoni mambo wavaAmori, uyo aitonga muHeshibhoni. Saka vakamuuraya pamwe chete navanakomana vake nehondo yake yose, vakasiya pasina kana mupenyu, uye vakatora nyika yake. Numeri chitsauko che22. Ipapo vaIsraeri vakafamba vachienda kumapani eMoabhu, vakadzika misasa yavo vakatevedza Jorodhani nechemhiri kweJeriko. Zvino Bharaki mwanakomana waZipori akaona zvose zvakanga zvaitwa navaIsraeri kuvaAmori. Moabhu akatya nokuti pakanga pane vanhu vazhinji. Zvirokwazvo Moabhu yakazara nokudedera nokuda kwavaIsraeri. VaMoabhu vakati kuvakuru veMidhiani, vanhu vazhinji ava vachananzva zvinhu zvose zvakatipoteredza semombe inonanzva sora romusango. Saka Bharaki mwanakomana waZipori, uyo akanga ari mambo weMoabhu panguva iyoyo, akatuma nhume kundodana Bharamu mwanakomana waBheori, uyo akanga ari paPetori pedyo norwizi munyika yakaberekerwa Bharaki, akati, vanhu vakabva kuIjipiti
vakazadza nyika yose uye vagara pedyo neni. Zvino uya utuke vanhu ava, nokuti simba ravo iguru kwazvo kwandiri. Zvichida ipapo ndingagona kuvakunda ndikavadzinga vabude munyika ino, nokuti ndinoziva kuti avo vaunoropafadza vanoropafadzwa, uye vaunotuka vanotukwa. Vakuru veMoabhu neveMidhiani vakabva vakatora mari yokuripa kuvuka. Vakati vasvika kuna Bharamu vakamuudza zvakanga zvarehwa naBharaki. Bharamu akati kwavari, chivatai pano, ndichauya nemhinduro yandichapiwa naJehovha. Saka machinda eMoabhu akagara naye. Mwari akauya kuna Bharamu akamubvunza akati, vanhu vaonavo ndivanaaniko? Bharamu akati kuna Mwari, Bharaki mwanakomana waZipori, mambo weMoabhu, akanditumira nhume idzi achiti, vanhu vakabuda kubva kuIjipiti vakazadza nyika yose. Zvino uya unditukire vanhu ava. Zvichida izvozvi ndingagona kurwa navo ndikavadzingira kure. Asi Mwari akati kuna Bharamu, usaenda navo, haufaniri kutuka vanhu avo nokuti vakaropafadzwa. Fume mangwana Bharamu akamuka akati kumachinda aBharaki, dzokerai kunyika yokwenyu nokuti Jehovha aramba kuti ndiende nemi. Saka machinda eMoabhu akadzokera kuna Bharaki akati, Bharamu akaramba kuuya nesu. Ipapo Bharaki akatuma zvimamwe machinda akawanda chose uye aikudzwa kupinda avo kutanga. Vakasvika kuna Bharamu vakati, zvanzi naBharaki mwanakomana waZipori, usatendera chimwe chinhu kukukonesa kuuya kwandiri, nokuti ndichakupa mubayiro wakanaka kwazvo uye ndichaita zvose zvaunoreva. Uya unditukire vanhu ava. Asi Bharamu akavapindura akati, kunyange dai Bharaki akandipa muzinda wake uzere nesirivha negoridhe, handingagoni kuita chimwe chinhu chikuru kana chiduku kuti tiite zvinodarika murayiro waJehovha Mwari wangu. Zvino chivatai pano manheru ano sezvakaita vamwe. Ini ndichanzwa kana Jehovha ane zvimwe zvaangandiudza. Usiku ihwohwo Mwari akauya kuna Bharamu akati kwaari, sezvo vanhu ava vauya kuzokudana, enda hako navo, asi uite chete zvandinokuudza. Bharamu akamuka mangwanani akaisa chigaro pambongoro yake akaenda namachinda eMoabhu. Asi Mwari akamutsamwira zvikuru paakaenda, uye mutumwa waJehovha akamira munzira kuti amukonese. Bharamu akanga akatasva mbongoro yake, uye varanda vake vaviri vaiva naye. Mbongoro yakati ichiona mutumwa waJehovha amire munzira ane munondo wakavhomorwa muruoko rwake, yakabuda munzira ikapinda mumunda. Bharamu akairova kuti idzokere munzira. Ipapo mutumwa waJehovha akamira pakamanikana pakati peminda miviri yemizambiringa paiva namasvingo kumativi ose. Mbongoro yakati ichiona mutumwa waJehovha yakazvimanikidzira kurusvingo ikatsimbirira rutsoka rwaBharamu parwuri. Saka akapamhazve kuirova. Ipapo mutumwa waJehovha akapfuurira mberi akandomira panzvimbo yakamanikana pakanga pasina mukana wokutendeukira kurudyi kana kuruboshwe. Mbongoro yakati ichiona mutumwa waJehovha yakavata pasi paBharamu, iye akatsamwa zvikuru akairova netsvimbo yake. Ipapo Jehovha akashamisa muromo wembongoro ikati kuna Bharamu, ndaiteiko kwamuri zvaita kuti mundirove katatu kose aka? Bharamu akapindura mbongoro akati, wandiita benzi iwe. Dai ndanga ndiine munondo muruoko rwangu, ndingadai ndakuuraya izvozvi. Mbongoro yakati kuna Bharamu, ko, handisi mbongoro yenyu yamunogara muchitasva kusvikira zuva rino here? Ko, ndinogara ndichikuitirai zvakadai here? Iye akati, kwete. Ipapo Jehovha akasvinudza meso aBharamu, iye akaona mutumwa waJehovha amire munzira ane munondo wake wakavhomorwa. Saka akakotama akawira pasi nechiso chake. Mutumwa waJehovha akamubvunza achiti, warovereiko mbongoro yako rutatu rwose urwu? Ini ndauya kuno kuzokudzivisa, nokuti nzira yako haina kururama kwandiri. Mbongoro yandiona ikatsauka ichibva pandiri katatu aka kose. Dai isina kutsauka, zvirokwazvo ndingadai ndakuuraya izvozvi, asi iyo ndairaramisa. Bharamu akati kumutumwa waJehovha, ndatadza, handina kuziva kuti manga mumire munzira kuti mundidzivise. Zvino kana musingafari, ndodzokera hangu. Mutumwa waJehovha akati kuna Bharamu, chienda hako navarume ava, asi utaure zvandinokuudza zvoga. Saka Bharamu akaenda namachinda aBharaki. Bharaki akati anzwa kuti Bharamu akanga achiuya, akabuda kuti andosangana naye paguta ravaMoabhu pamuganhu weAnoni kumagumo kwenyika yake. Bharaki akati kuna Bharamu, handina kukudana nokukurumidza here? Seiko usina kuuya kwandiri? Ini handigoni kukupa mubayiro here? Bharamu akapindura akati, zvakanaka, zvino ndauya kwauri, asi ndingataura zvose here? Ndinofanira kungotaura chete zvinenge zvaiswa mumuromo mangu naMwari. Ipapo Bharamu akaenda naBharaki kuKiriati Husoti.
Baraki akabayira mombe namakwai akapa zvimwe kuna Bharamu namachinda akanga anaye. Fume mangwana Baraki akatora Bharamu akakwidza naye kuBhamoti Bhaari, uye ikoko akaona chikamu chavanhu. Numeri chitsauko che23. Bharamu akati, ndivakirei aritari nomwe pano mugodigadzirira hando nomwe namakondobwe manomwe. Baraki akaita sezvakataurwa naBharamu, uye vose vari vaviri vakabayira hando negondobwe paaritari imwe neimwe. Ipapo Bharamu akati kuna Baraki, gara pano parutivi pechipiriso chako, ini ndimbotsaukira parutivi apa. Zvichida Jehovha angauya kuzosangana neni. Zvose zvaanondiratidza ndichazokuudza. Ipapo akabva akaenda pakakwirira pakanga pasina chinhu. Mwari akasangana naye. Bharamu akati, ndagadzira aritari nomwe, uye paaritari imwe neimwe ndabayira hando negondobwe. Jehovha akaisa shoko mumuromo waBharamu akati, dzokera kuna Baraki utaurire kwaari shoko iri. Saka akadzokera kwaari akamuwana amire parutivi rwechipiriso chake ana machinda ose eMoabhu. Ipapo Bharamu akataura chirevo chake akati, Baraki akanditora kubva kuAramu, iye mambo weMoabhu, kubva kumakomo okumabvazuva, akati, uya unditukirewo Jakobho, uya utsoropodze Israeri. Ndingatuka seiko avo vasina kutukwa naMwari? Ndingatsoropodza seiko avo vasina kutsoropodzwa naJehovha? Ndiri pamusoro pamatombo ndinovaona, ndiri pakakwirira ndinovaona. Ndinoona vanhu vanogara vari voga, uye havazviverengi pakati pendudzi. Ndianiko angaverenga guruva raJakobho kana kuverenga chikamu chechina chaIsraeri? Regai ndife rufu rwowakarurama, uye kuguma kwangu ngakuve sokwavo. Baraki akati kuna Bharamu, waiteiko kwandiri? Ndakakutora kuti uzotuka vavengi vangu, asi hauna chinhu chawaita asi kutovaropafadza. Iye akapindura akati, ko, handifaniri kuti nditaure zvaiswa mumuromo mangu naJehovha here? Ipapo Baraki akati kwaari, uya uende neni kune imwe nzvimbo yaunogona kuvaona. Uchangoona chikamu chavo, asi kwete vose. Uye uri ipapo ugonditukira vanhu ava. Saka akamutora akaenda naye kumunda waZofimi pamusoro pePisiga, uye akavaka aritari nomwe ipapo, akabayira hando negondobwe paaritari imwe neimwe. Bharamu akati kuna Baraki, gara pano iwe parutivi rwechipiriso chako, ini ndichindosangana naye uko. Jehovha akasangana naBharamu akaisa shoko mumuromo make akati, dzokera kuna Baraki undotaura mashoko aya. Saka akadzokera kwaari akamuwana amire parutivi rwechipiriso chake ana machinda eMoabhu. Baraki akamubvunza akati, Jehovha ati kudiniko? Ipapo akataura chirevo chake akati, simuka Baraki, uye uteerere ndinzwe, iwe mwanakomana waZipori. Mwari haasi munhu kuti angareva nhema, uye mwanakomana womunhu kuti ashandure pfungwa dzake. Ko, anotaura akasazviita here? Anovimbisa akasazadzisa here? Ndakagamuchira murayiro wokuti ndiropafadze iye aropafadza, uye ini handigoni kuzvishandura. Haana kuona chakaipa kuna Jakobho, hapana chakashata chakaonekwa muIsraeri. Jehovha Mwari wavo anavo, kudanidzira kwamambo kuri pakati pavo. Mwari akavabudisa muIjipiti vane simba renyati. Hapana un'anga hungarwa naJakobho, hapana kuvuka kunorwa naIsraeri. Zvino zvichanzi pamusoro paJakobho napamusoro paIsraeri, tarirai zvaitwa naMwari. Vanhu vanosimuka seshumba hadzi, vanozvisimudza seshumba isingazorori, kusvikira yadya chayauraya, uye igonwa ropa rezvayabata. Ipapo Baraki akati kuna Bharamu, usatombovatuka kana kuvaropafadza napaduku. Asi Bharamu akapindura akati, handina kukuudza here kuti ndinofanira kuita zvose zvinotaurwa naJehovha? Ipapo Baraki akati kuna Bharamu, uya ndiende newe kune imwe nzvimbo, zvimwe Mwari achafara nazvo kuti unditukire vanhu ava ikoko. Saka Baraki akatora Bharamu akakwira naye pamusoro pePeori pakatarisana nerenje. Bharamu akati, ndivakire aritari nomwe pano, ugogadzira hando nomwe namakondobwe manomwe. Baraki akaita sezvakanga zvataurwa naBharamu, akabayira hando negondobwe paaritari imwe neimwe. Numeri chitsauko che24.
Zvino Bharamu akati aona kuti zvinofadza Jehovha kuti aropafadze Israeri, haana kuzoita zvouroyi sepane dzimwe nguva. Akati akaringisa chiso chake kurenje, Bharamu akati atarisa kunze akaona vaIsraeri vagere pamusasa, rudzi norudzi. Mweya waMwari wakauya pamusoro pake, uye akataura chirevo chake achiti, chirevo chaBharamu mwanakomana waBheori, chirevo chaiye ana meso anonyatsoona, chirevo chaiye anonzwa mashoko aMwari, anoona chiratidzo chinobva kuna Wamasimba Ose, anowira pasi nedumbu rake, uye ana meso akasvinura. Matende ako akanaka seiko iwe Jakobho, nougaro hwako iwe Israeri? Semipata vakaita fararira, samapindu pedyo norwizi, segavakava rakasimwa naJehovha, semisidhari pedyo nemvura. Mvura ichayerera ichibva muzvirongo zvavo, mbeu dzavo dzichawana mvura yakawanda. Mambo wavo achava mukuru kupinda Agagi, umambo hwavo huchasimudzirwa. Mwari akavabudisa muIjipiti vane simba renyati, vanomedza ndudzi dzine hasha, uye vanovhuna-vhuna mapfupa adzo. Vanovabaya nemiseve yavo, seshumba vanotivhumba vagovata pasi. Seshumbakadzi ndianiko angashinga kuvamutsa? Vose vanokuropafadza ngavaropafadzwe, uye vose vanokutuka ngavatukwe. Ipapo kutsamwa kwaBharaki kwakapfuta pamusoro paBharamu, akarova maoko ake pamwe chete, akati kwaari, ndakakudanira kuzotuka vavengi vangu, asi wavaropafadza katatu kose aka. Zvino chibva izvozvi uende kwako. Ndakati ndichakupa mubayiro wakaisvonaka, asi Jehovha akakudzivisa kuti upiwe mubayiro. Bharamu akapindura Bharaki akati, ko, handina kutaurira nhume dzawakatuma kwandiri here kuti kunyange dai Bharaki andipa muzinda wake wakazara nesirivha negoridhe, handaigona kuita chinhu nokuda kwangu, chakanaka kana chakaipa, kuti ndidarike murayiro waJehovha, uye kuti ndinofanira kutaura chete zvinenge zvataurwa naJehovha here? Zvino ndava kudzokera kuvanhu vokwangu, asi uya ndikurayire zvichaitirwa vanhu vako navanhu ava pamazuva anouya. Ipapo akataura chirevo chake akati, chirevo chaBharamu mwanakomana waBheori, chirevo chaiye anonzwa mashoko aMwari, ano ruzivo runobva kuno wokumusoro-soro, anoona chiratidzo chinobva kuna Wamasimba Ose, anowira pasi nedumbu rake, uye ana meso akasvinura. Ndiri kumuona, asi kwete iye zvino; ndinomuona, asi haasi pedyo. Nyeredzi ichabuda muna Jakobho, tsvimbo youshe ichamera kubva muna Israeri. Achapwanya huma dzavaMoabhu, madehenya avanakomana vose vaSeti. Edhomu achakundwa, Seiri muvengi wake achakundwa, asi Israeri achasimba. Mutongi achabuda muna Jakobho, uye achaparadza vakasara veguta. Ipapo Bharamu akaona Amareki, uye akataura chirevo chake achiti, Amareki akanga ari wokutanga pakati pendudzi, asi pakupedzisira achaparadzwa. Ipapo akaona vaKeni, uye akataura chirevo chake achiti, ugaro hwako hwakachengetedzeka, dendere rako rakavakwa padombo, asi imi vaKeni muchaparadzwa, Ashuri paachakutapai. Ipapo akataura chirevo chake akati, haiwa, ndianiko angararama kana Mwari akaita izvi? Zvikepe zvichauya zvichibva kumahombekombo eKitimu, zvichakunda Ashuri neEbheri, asi naizvozvo zvichaparadzwa. Ipapo Bharamu akasimuka akadzokera kunyika yake, uye Bharaki akaenda kwakewo. Numeri chitsauko cha25. Panguva yakanga igere Israeri paShitimu, varume vakatanga kuita upombwe navakadzi vokuMoabhu, avo vakavakoka kuti vauye kuzvibayiro zvavamwari vavo. Vanhu vakadya vakapfugamira vamwari ava. Saka Israeri akabatana navo pakunamata Bhaari wePeori, uye kutsamwa kwaJehovha kukapfuta pamusoro pavo. Jehovha akati kuna Mozisi, tora vatungamiri vose vavanhu ava, uvauraye uvaise pachena masikati machena pamberi paJehovha, kuti kutsamwa kunotyisa kwaJehovha kudzorwe kubva pana Israeri. Saka Mozisi akati kuvatongi veIsraeri, mumwe nomumwe wenyu anofanira kuraya varume ava vari pakati penyu, avo vakazvibatanidza pakunamata Bhaari wePeori. Ipapo mumwe murume muIsraeri akauyisa kumhuri yake mukadzi womuMidhiani pamberi paMozisi chaipo. Ungano yose yaIsraeri pavakanga vachichema vari pamukova weTende Rokusangana, Finehazi mwanakomana waEreazari mwanakomana waAroni muprista akati achizviona, akabva paungano akatora pfumo muruoko rwake,
uye akatevera muIsraeri uyo mutende akavabaya vose vari vaviri nepfumo kamwe chete, rikabaya muIsraeri rikamupfuura kundobaya muviri womuMidhiani. Ipapo denda rakanga riri pamusoro pavaIsraeri rakaguma, asi vose vakanga vafa nedenda vakasvika zviuru 24. Jehovha akati kuna Mozisi, Finehasi mwanakomana waEreazari mwanakomana waAroni muprista adzora kutsamwa kwangu kubva pavaIsraeri, nokuti akanga ane shungu sedzangu nokuda kwokusakudzwa kwangu pakati pavo, saka handina kuzovaparadza neshungu dzangu. Naizvozvo umuudze kuti ndava kuisa sungano yorugare naye, iye nezvizvaro zvake vachava nesungano youprista husingaperi, nokuti akanga ane shungu nokukudzwa kwaMwari wake. Akayananisira vaIsraeri. Zita romuIsraeri akaurayiwa pamwe chete nomukadzi muMidhiani rainzi Zimuri mwanakomana waSaru, mutungamiri weimwe mhuri yeSimeoni. Uye zita romukadzi muMidhiani akaurayiwa rakanga richinzi Kozibhi mwanasikana waZuri, mukuru weimwe mhuri yavaMidhiani. Jehovha akati kuna Mozisi, muone vaMidhiani savavengi uye mugovauraya, nokuti ivo vakakonai savavengi pavakakunyengerai paPeori, uye nehanzvadzi yavo Kozibhi mwanasikana womutungamiri wavaMidhiani. Iye mukadzi akaurayiwa pakauya denda nokuda kwaPeori. Numeri chitsauko che26. Shure kwedenda, Jehovha akati kuna Mozisi naEreazari mwanakomana waAroni muprista, verengai ungano yose yavaIsraeri nemhuri dzavo, vose vana makore 20 kana anodarika vanogona kurwa muhondo yaIsraeri. Saka Mozisi naEreazari muprista vakataura navo pamapani eMoabhu paJorodhani nechokumhiri kweJeriko vakati, verengai varume vana makore 20 kana anodarika sezvakarayirwa Mozisi naJehovha. Avo ndivo vaIsraeri vakabuda kubva muIjipiti. Zvizvarwa zvaRubheni mwanakomana wedangwe waIsraeri zvaiva Hanoki, kwakabva mhuri yaHanoki; Paru, kwakabva mhuri yaParu; Hezironi, kwakabva mhuri yaHezironi; Kami, kwakabva mhuri yaKami. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaRubheni. Vakaverengwa vakanga vari 43,430. Mwanakomana waParu akanga ari Eriabhu, uye vanakomana vaEriabhu vakanga vari Nemueri, Dhatani naAbhiramu. Dhatani naAbhiramu ndivo vatungamiri veungano, vaya vakamukira Mozisi naAroni uye vakanga vari pakati pavateveri vaKora pavakamukira Jehovha. Nyika yakashamisa muromo wayo ikavamedza pamwe chete naKora. Boka iroro parakafa moto pawakaparadza varume 250, uye ivo vakava chiratidzo cheyambiro. Kunyange zvakadaro rudzi rwaKora haruna kuparara. Zvizvarwa zvaSimeoni nemhuri dzavo zvaiva Nemueri, kwakabva mhuri yavaNemueri; Jamini, kwakabva mhuri yavaJamini; Jakini, kwakabva mhuri yavaJakini; Zera, kwakabva mhuri yavaZera; Shauri, kwakabva mhuri yavaShauri. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaSimeoni. Pakanga pane varume 22,200. Zvizvarwa zvaGadhi nemhuri dzavo zvaiva Zofani, kwakabva mhuri yavaZofani; Hagi, kwakabva mhuri yavaHagi; Shumi, kwakabva mhuri yavaShumi; Ozini, kwakabva mhuri yavaOzini; Eri, kwakabva mhuri yavaEri; Arodhi, kwakabva mhuri yavaArodhi; Areri, kwakabva mhuri yavaAreri. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaGadhi. Vakaverengwa vakanga vari 40,500. Eri naOnani vakanga vari vanakomana vaJudha, asi vakafira muKenani. Zvizvarwa zvaJudha nemhuri dzavo zvaiva Shera, kwakabva mhuri yavaSherani; Perezi, kwakabva mhuri yavaPerezi; Zera, kwakabva mhuri yavaZera. Zvizvarwa zvaPerezi zvaiva Hezironi, kwakabva mhuri yavaHezironi; Hamuri, kwakabva mhuri yavaHamuri. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaJudha. Vakaverengwa vakanga vari 46,500. Zvizvarwa zvaIsakari nemhuri dzavo zvaiva Tora, kwakabva mhuri yavaTora; Pua, kwakabva mhuri yavaPua; Jashubhi, kwakabva mhuri yavaJashubhi; Shimironi, kwakabva mhuri yavaShimironi. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaIsakari. Vakaverengwa vakanga vari 64,300. Zvizvarwa zvaZebhuruni nemhuri dzavo zvaiva Seredhi, kwakabva mhuri yavaSeredhi; Eroni, kwakabva mhuri yavaEroni; Jareeri, kwakabva mhuri yavaJareeri. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri
dzaZebhuruni vakaverengwa vakanga vari zviuru 605 zvizvarwa zvaJosefa nemhuri dzavo kubudikidza naManase naEfuremu zvakanga zvakadai. Zvizvarwa zvaManase: Makiri, kwakabva mhuri yavaMakiri. Makiri akanga ari baba vaGireadhi. Gireadhi, kwakabva mhuri yavaGireadhi. Izvi ndizvo zvaiva zvizvarwa zvaGireadhi. Iezeri, kwakabva mhuri yaIezeri. Hereki, kwakabva mhuri yavaHereki. Asirieri, kwakabva mhuri yavaAsirieri. Shekemu, kwakabva mhuri yavaShekemu. Shemidha, kwakabva mhuri yavaShemidha. Heferi, kwakabva mhuri yavaHeferi. Zerofehadhi mwanakomana waHeferi akanga asina vanakomana, akanga achingova navanasikana bedzi. Mazita avo aiva Mara, Noa, Horgira, Mirika naTiriza. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaManase. Vakaverengwa vakanga vari zviuru 52,100. Izvi ndizvo zvaiva zvizvarwa zvaEfuremu nemhuri dzavo: Shutera, kwakabva mhuri yavaShetura. Bhekeri, kwakabva mhuri yaBhekeri. Tahani, kwakabva mhuri yaTahani. Izvi ndizvo zvaiva zvizvarwa zvaShutera. Erani, kwakabva mhuri yaErani. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaEfuremu. Vakaverengwa vakanga vari zviuru 32,500. Izvi ndizvo zvaiva zvizvarwa zvaJosefa nemhuri dzavo. Zvizvarwa zvaBhenjamini nemhuri dzavo zvaiva: Bhera, kwakabva mhuri yavaBhera. Ashibheri, kwakabva mhuri yavaAshibheri. Ahiramu, kwakabva mhuri yaAhiramu. Shufami, kwakabva mhuri yavaShufami. Hufami, kwakabva mhuri yavaHufami. Zvizvarwa zvaBhera kubudikidza naAradhi naNaamani zvaiva: Aradhi, kwakabva mhuri yavaAradhi. Naamani, kwakabva mhuri yavaNaamani. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaBhenjamini. Vakaverengwa vakanga vari zviuru 45,600. Izvi ndizvo zvaiva zvizvarwa zvaDhani nemhuri dzavo: Shuhami, kwakabva mhuri yavaShuhami. Idzi ndidzo dzaiva mhuri dzaDhani. Vose vakanga vari vemhuri yaShuhami, uye vakaverengwa vakanga vari zviuru 64,400. Zvizvarwa zvaAsheri nemhuri dzavo zvaiva: Imina, kwakabva mhuri yavaImina. Isivi, kwakabva mhuri yavaIsivi. Bheria, kwakabva mhuri yavaBheria. Uye kubudikidza nezvizvarwa zvaBheria, Hebheri, kwakabva mhuri yavaHebheri. Marikieri, kwakabva mhuri yavaMarikieri. Asheri akanga ane mwanasikana ainzi Zera. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaAsheri. Vakaverengwa vakanga vari zviuru 53,400. Zvizvarwa zvaNafutari nemhuri dzavo zvaiva: Jazeeri, kwakabva mhuri yavaJazeeri. Guni, kwakabva mhuri yavaGuni. Jezeri, kwakabva mhuri yavaJezeri. Shiremi, kwakabva mhuri yavaShiremi. Idzi ndidzo dzakanga dziri mhuri dzaNafutari. Vakaverengwa vakanga vari zviuru 45,400. Uwandu hwavarume veIsraeri hwaisvika zviuru 601,830. Jehovha akati kuna Mozisi, nyika inofanira kugoverwa kwavari senhaka zvichienderana namazita akaverengwa. Kuna vaya vanenge vakawanda unofanira kuvapa nhaka huru, vashoma unovapa nhaka duku. Mhuri imwe neimwe inofanira kupiwa zvakaenzana nouwandu hwokuverengwa kwavo. Unofanira kuona kuti nyika yagoverwa nemijenya. Nhaka ichagoverwa mhuri imwe neimwe ichange ine maererano namazita orudzi rwamadzitateguru avo. Nhaka imwe neimwe inofanira kugoverwa nemijenya pakati pemhuri huru nemhuri duku. Ava ndivo vaRevhi vakaverengwa nemhuri dzavo: Gerishoni, kwakabva mhuri yavaGerishoni. Kohati, kwakabva mhuri yavaKohati. Merari, kwakabva mhuri yavaMerari. Ava ndivo vakanga vari mhuri dzaRevhi: mhuri yavaRibhini, mhuri yavaHebhuroni, mhuri yavaMari, mhuri yavaMushi, mhuri yavaKora. Kohati akanga ari baba vaAmurami. Zita romukadzi waAmurami rainzi Jokebhedhi. Chizvarwa chaRevhi. Akaberekwa kuvaRevhi muIjipiti. Akaberekera Amurami Aroni, Mozisi nehanzvadzi yake Miriamu. Aroni ndiye akanga ari baba vaNadhabhi naAbhihu, Ereazari naItamari. Asi Nadhabhi naAbhihu vakafa pavakaita chipiriso nomoto usina kufanira pamberi paJehovha. Varume vose pakati pavaRevhi vaiva nomwedzi mumwe chete kana kupfuura pakuberekwa vaisvika zviuru 23. Havana kuverengwa pamwe chete navamwe vaIsraeri nokuti havana kupiwa nhaka pakati pavo. Ava ndivo vakaverengwa naMozisi naEreazari muprista pakaverengwa vaIsraeri.
pamapani eMoabhu paJorodhani uchibva mhiri kweJeriko. Hapana kana mumwe wavo akanga ari pakati pavaya vakaverengwa naMozisi naAroni muprista pavakaverenga vaIsraeri murenje reSinai, nokuti Jehovha akanga audza vaIsraeri avo kuti zvirokwazvo vaizofira murenje, uye hakuna kana mumwe wavo akasara kunze kwaKerebhu mwanakomana waJefune naJoshua mwanakomana waNuni. Numeri chitsauko che29. Vanasikana vaZerofehadhi mwanakomana waHeferi mwanakomana waGireadhi mwanakomana waMakiri mwanakomana waManase vakanga vari vemhuri dzaManase mwanakomana waJosefa. Mazita avanasikana akanga ari Mara, Noa, Hogira, Mirika naTiza. Vakasvika pamukova weTende Rokusangana vakamira pamberi paMozisi naEreazari muprista. Vatungamiri neungano yose vakati, baba vedu vakafira murenje vakanga vasiri pakati pavateveri vaKora, avo vakabatana pamwe chete kuti vamukire Jehovha, asi vakafira chivi chavowo vakasasiya vanakomana. Ko, zita rababa vedu ragoshayikwa seiko pamhuri yavo nemhaka yokuti vakanga vasina mwanakomana here? Tipeiwo nhaka pakati pehama dzababa vedu. Saka Mozisi akasvitsa nyaya yavo pamberi paJehovha, uye Jehovha akati kwaari, zvinorehwa navanasikana vaZerofehadhi ndezvechokwadi. Zvirokwazvo unofanira kuvapa nhaka pakati pehama dzababa vavo, ugodzorera nhaka yababa vavo kwavari. Uti kuvaIsraeri, kana murume akafa akasasiya mwanakomana, munofanira kudzorera nhaka yake kumwanasikana wake. Kana asina mwanasikana, mupe nhaka yake kumadzikoma ake kana vanun'una vake. Kana asina madzikoma kana vanun'una, mupe nhaka yake kuvanun'una kana madzikoma ababa vake. Kana baba vake vasina madzikoma kana vanun'una, mupe nhaka yake kuhama yepedyo yomhuri yake, kuti ive yake. Uyu unofanira kuva mutemo kuvaIsraeri, sezvakarayirwa Mozisi naJehovha. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, kwira pamusoro pegomo iri romuAbharimi ugoona nyika yandakapa vaIsraeri. Mushure mokunge waona, newewe uchasanganiswa navanhu vokwako, sezvakaita Aroni mukoma wako, nokuti ungano payakandimukira pamvura yomurenje reZini, mose muri vaviri hamuna kuteerera murayiro wangu kuti mundiremekedze somutsvene pamberi pavo. Iyi ndiyo mvura yapaMeripa Kadheshi murenje reZini. Mozisi akati kuna Jehovha, Jehovha Mwari wemweya yamarudzi ose avanhu, ngaagadze murume pamusoro peungano iyi, kuti abude nokupinda pamberi pavo, uyo achavabudisa nokuvapinza, kuti vanhu vaJehovha varege kuva samakwai asina mufudzi. Saka Jehovha akati kuna Mozisi, tora Joshua mwanakomana waNuni, murume ano mweya maari, ugoisa ruoko rwako pamusoro pake. Unofanira kumumisa pamberi paEreazari muprista napamberi peungano yose, ugomurayira pamberi pavo. Umupe rimwe simba rako kuti ungano yose yavaIsraeri igomuteerera. Anofanira kumira pamberi paEreazari muprista, uyo achamubvunzira pamberi paJehovha nokutonga kweUrimi. Pakurayira kwake vanofanira kubuda iye neungano yose yavaIsraeri, uye pakurayira kwake ivo vachapinda. Mozisi akaita sezvaakarayirwa naJehovha, akatora Joshua akamumisa pamberi paEreazari muprista napamberi peungano yose. Ipapo akaisa maoko ake pamusoro pake akamurayira sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Numeri chitsauko che27. Jehovha akati kuna Mozisi, upe murayiro uyu kuvaIsraeri, uti kwavari, onai kuti maisa pamberi pangu panguva yakatarwa zvokudya zvangu zvezvipiriso zvinoitwa nomoto, sezvinonhuhwira zvinondifadza. Uti kwavari, ichi ndicho chipiriso chakaitwa nomoto chamunofanira kupa kuna Jehovha: makwayana 2 egore rimwe chete, asina kuremara, sechipiriso chinopiswa chamazuva ose, zuva rimwe nerimwe. Ugadzire gwayana rimwe chete mangwanani, uye rimwe racho panguva yamadekwana, pamwe chete nechipiriso chezviyo che10 cheefa youpfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa nechikamu chimwe chete muzvina chehini yamafuta omuorivhi akasvinwa. Ichi ndicho chipiriso chinopiswa chamazuva ose chakatarwa pagomo reSinai, kuti chive munhuwi unonhuhwira zvinofadza, chipiriso chinoitirwa Jehovha nomoto. Panobayirwa gwayana rimwe nerimwe, chipiriso chokunwa chinopiwa panguva imwe cheteyo chinofanira kuva chikamu chimwe chete muzvina chehini chezvinonhuhwira zvakaviriswa. Udurure chipiriso chinonwiwa kuna Jehovha panzvimbo tsvene. Ugadzire gwayana rechipiri panguva dzamadekwana pamwe chete nechipiriso chezviyo nechipiriso chinonwiwa zvakafanana
nezvamangwanani. Ichi ndicho chipiriso chinoitwa nomoto chinonhuhwira zvinofadza kuna Jehovha. Nomusi weSabata muite chipiriso chamakwayana maviri egore rimwe chete asina kuremara, pamwe chete nechipiriso chacho chokunwa, uye nechipiriso chezviyo chezvegumi zviviri zveefa youpfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta. Ichi ndicho chipiriso chinopiswa cheSabata rimwe nerimwe pamusoro pechipiriso chinopiswa chamazuva ose, uye nechipiriso chacho chinonwiwa. Nomusi wokutanga womwedzi woga woga mupe kuna Jehovha chipiriso chehando duku mbiri, gondobwe rimwe chete namakwayana makono manomwe egore rimwe chete, ose asina kuremara, pamwe chete nehando imwe neimwe. Panofanira kuva nechipiriso chezviyo chezvegumi zviviri zveefa zvoupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta, uye negwayana rimwe nerimwe chipiriso chezviyo chechegumi cheefa yeupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta. Izvi ndizvo zvinoitwa pachipiriso chinopiswa chinonhuhwira zvinofadza, chipiriso chinoitirwa Jehovha nomoto. Pamwe chete nehando imwe neimwe panofanira kuva nechipiriso chokunwa chehafu yehini yewaini, pamwe chete negondobwe chikamu chimwe chete kubva muzvitatu chehini, uye pamwe chete negwayana rimwe nerimwe chikamu chimwe chete muzvina chehini. Ichi ndicho chipiriso chinopiswa chomwedzi mumwe nomumwe, chinofanira kupiwa pakugara kwomwedzi mumwe nomumwe pagore, pamusoro pechipiriso chinopiswa chamazuva ose nechipiriso chacho chokunwa. Nhongo imwe chete inofanira kupiwa sechipiriso chechivi kuna Jehovha. Pazuva re14 romwedzi wokutanga munofanira kuita Pasika yaJehovha. Pazuva re14 romwedzi uyu munofanira kuita mutambo kwamazuva manomwe. Munofanira kudya chingwa chisina mbiriso. Pazuva rokutanga munofanira kuita ungano tsvene, uye murege kuita mabasa amazuva ose. Mupe kuna Jehovha chipiriso chakaitwa nomoto, chipiriso chinopiswa chehando duku mbiri, gondobwe rimwe chete, uye makwayana makono manomwe ane gore rimwe chete, ose asina kuremara, pamwe chete nehando imwe neimwe. Mugadzire chipiriso chezviyo chezvikamu zvitatu mugumi zveefa yeupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta, pamwe chete negondobwe zvikamu zviviri mugumi, uye pamwe chete nerimwe nerimwe ramakwayana manomwe chikamu chimwe chete mugumi. Uisewo nhongo imwe chete yembudzi sechipiriso chechivi kuti iwe uzviyananisire. Mugadzire izvi pamwe chete nezvipiriso zvinopiswa zvamangwanani zvamazuva ose. Nenzira iyi mugadzire zvokudya zvezvipiriso zvinoitwa nomoto mazuva ose kwamazuva manomwe, sezvinonhuhwira zvinofadza kuna Jehovha, zvinofanira kugadzirwa pamwe chete nezvipiriso zvinopiswa nechipiriso chacho chinonwiwa. Pazuva rechinomwe muite ungano tsvene, uye murege kuita basa ramazuva ose. Pazuva rezvibereko zvokutanga pamunopa zvipiriso zvenyu kuna Jehovha zvezvitsva zvezviyo panguva yomutambo wemavhiki, muite ungano tsvene, uye murege kuita basa ramazuva ose. Mupe chipiriso chinopiswa chehando duku mbiri, gondobwe rimwe chete, uye makwayana manomwe makono chinofadza kuna Jehovha, pamwe chete nehando imwe neimwe. Panofanira kuva nechipiriso chezviyo chezvikamu zvitatu mugumi zveefa yeupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta, pamwe chete negondobwe zvikamu zviviri mugumi, uye nerimwe nerimwe ramakwayana manomwe chikamu chimwe chete mugumi. Muisewo nhongo imwe chete kuti muzviyananisire. Mugadzire izvi pamwe chete nezvipiriso zvazvo zvokunwa pamusoro pezvipiriso zvinopiswa zvamazuva ose, uye nechipiriso chacho chezviyo. Munofanira kuva nechokwadi kuti zvipfuwo zvacho hazvina kuremara. Numeri chitsauko che21. Pazuva rokutanga romwedzi wechinomwe muite ungano tsvene, uye murege kubata basa ramazuva ose. Izuva rokuti muridze hwamanda. Munofanira kugadzirira Jehovha chipiriso chinopiswa chehando imwe chete duku, gondobwe rimwe chete, uye makwayana makono manomwe egore rimwe chete, ose asina kuremara, zvive zvinonhuhwira zvinofadza pamberi paJehovha. Mugadzire pamwe chete nehando duku chipiriso chezviyo chezvikamu zvitatu mugumi zveefa zveupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa, pamwe chete namafuta, negondobwe zvikamu zviviri mugumi, pamwe chete nerimwe nerimwe ramakwayana manomwe chikamu chimwe chete mugumi. Muisewo nhongo imwe chete yembudzi sechipiriso chechivi kuti muzviyananisire.
izvi zviri kupamhidzirwa pamusoro pezvipiriso zvinopiswa zvomwedzi nomwedzi nezvezuva nezuva uye nezvipiriso zvezviyo nezvipiriso zvokunwa sokurongwa kwazvo ndizvo zvipiriso zvinoitirwa Jehovha nomoto zvinonhuhwira zvinofadza. Pazuva regumi romwedzi wechinomwe munofanira kuita ungano tsvene, munofanira kuzviramba uye murege kubata basa. Mupe chibayiro chinopiswa chehando duku yegore rimwe chete kuna Jehovha sezvinonhuhwira zvinofadza, hando imwe chete negondobwe rimwe chete uye namakwayana makono manomwe egore rimwe chete zvisina kuremara. Mugadzire pamwe chete nehando chipiriso chezviyo chezvikamu zvitatu mugumi zveefa youpfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta, pamwe chete negondobwe zvikamu zviviri mugumi. Uye parimwe nerimwe ramakwayana manomwe chikamu chimwe chete mugumi muisewo nhongo yembudzi sechipiriso chechivi, muchipamhidzira kuchipiriso chechivi chokuyananisira uye nechibayiro chinopiswa chamazuva ose nechipiriso chose chezviyo uye nezvipiriso zvazvo zvokunwa. Pazuva regumi namashanu romwedzi wechinomwe muite ungano tsvene uye musaita basa ramazuva ose. Muite mutambo wokupemberera Jehovha kwamazuva manomwe. Muve nechibayiro chinopiswa kuti chive chinonhuhwira zvinofadza kuna Jehovha, chibayiro chinopiswa chehando duku 13, makondobwe 2 namakwayana makono 14 egore rimwe chete, ose asina kuremara. Mugadzire chipiriso chezvikamu zvitatu mugumi zveefa youpfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta, pamwe chete neimwe yehando duku 13, pamwe chete nerimwe ramakondobwe 2 zvikamu zviviri mugumi, uye pamwe chete nerimwe ramakwayana 14 chikamu chimwe chete mugumi. Muisewo nhongo yembudzi imwe chete sechipiriso chechivi pamusoro pechipiriso chinopiswa nechipiriso chacho chezviyo nechipiriso chokunwa. Pazuva rechipiri mugadzire hando duku 12, makondobwe 2 uye makwayana makono 14 egore rimwe, zvose zvisina kuremara. Mugadzire nehando namakondobwe uye namakwayana zvipiriso zvezviyo nezvipiriso zvinonwiwa maererano nouwandu hwakarayirwa. Muisewo nhongo yembudzi imwe chete sechipiriso chechivi, muchipamhidzira kuchipiriso chamazuva ose pamwe chete nechipiriso chacho uye nezvipiriso zvazvo zvokunwa. Pazuva rechitatu mugadzire hando 11, makondobwe 2 uye namakwayana makono 14 egore rimwe chete, zvose zvisina kuremara. Mugadzire pamwe chete nehando makondobwe uye namakwayana zvipiriso zvazvo zvezviyo nezvipiriso zvokunwa maererano nouwandu hwakarayirwa. Muisewo nhongo yembudzi imwe chete sechipiriso chechivi, muchipamhidzira kuchipiriso chinopiswa chamazuva ose pamwe chete nechipiriso chacho chezviyo uye nechipiriso chokunwa. Pazuva rechina mugadzire hando 10, makondobwe uye makwayana 14 egore rimwe chete, zvose zvisina kuremara, pamwe chete nehando namakondobwe namakwayana. Mugadzire zvipiriso zvazvo nezvipiriso zvokunwa maererano nouwandu hwakarayirwa. Muisewo nhongo yembudzi imwe chete sechipiriso chechivi, muchipamhidzira kuchipiriso chinopiswa chamazuva ose nechipiriso chacho chezviyo uye nechipiriso chokunwa. Pazuva rechishanu mugadzire hando pfumbamwe, makondobwe 2 uye namakwayana makono 14 egore rimwe chete, zvose zvisina kuremara, pamwe chete nehando makondobwe namakwayana. Mugadzire zvipiriso zvazvo zvezviyo nezvipiriso zvokunwa maererano nouwandu hwakarayirwa. Muisewo nhongo yembudzi imwe chete sechipiriso chechivi, muchipamhidzira kuchipiriso chinopiswa chamazuva ose nechipiriso chacho chezviyo uye nechipiriso chokunwa. Pazuva rechitanhatu mugadzire hando sere, makondobwe 2 uye makwayana makono egore rimwe chete 14, zvose zvisina kuremara, pamwe chete nehando namakondobwe uye namakwayana. Mugadzire zvipiriso zvazvo zvezviyo nezvipiriso zvokunwa maererano nouwandu hwakarayirwa. Muisewo nhongo yembudzi imwe chete sechipiriso chechivi, muchipamhidzira kuchipiriso chinopiswa chamazuva ose pamwe chete nechipiriso chacho chezviyo uye nechipiriso chokunwa. Pazuva rechinomwe mugadzire hando 9 namakondobwe 2 uye makwayana manomwe 14 egore rimwe chete, zvose zvisina kuremara, pamwe chete nehando makondobwe namakwayana. Mugadzire zvipiriso zvazvo zvezviyo nezvipiriso zvokunwa maererano nouwandu hwakarayirwa. Muisewo nhongo yembudzi imwe chete sechipiriso chechivi, muchipamhidzira kuchipiriso chinopiswa chamazuva ose pamwe chete nechipiriso chacho chezviyo uye chipiriso chokunwa. Pazuva rorusere unganai uye murege kuita basa ramazuva ose. Mupe chibayiro chinopiswa nomoto chive chinonhuhwira zvinofadza kuna Jehovha, chibayiro chinopiswa chehando imwe chete, gondobwe rimwe chete
namakwayana makono manomwe egore rimwe chete, zvose zvisina kuremara. Mugadzire hando, gondobwe namakwayana, zvipiriso zvezviyo nezvipiriso zvinonwiwa maererano nouwandu hwakarayirwa. Muisewo nhongo imwe chete yembudzi sechipiriso chechivi, muchipamhidzira kuchipiriso chinopiswa chamazuva ose, pamwe chete nechipiriso chacho chezviyo uye nechipiriso chokunwa, kupamhidzira pamusoro pezvamakapika uye zvipo zvokupa nokuzvisarudzira. Mugadzirire Jehovha izvi pamitambo yenyu yakatarwa, zvipiriso zvenyu zvinopiswa, zvipiriso zvezviyo, zvipiriso zvokunwa uye nezvipiriso zvokuwadzana. Mozisi akataurira vaIsraeri zvose zvaakarayirwa naJehovha. Numeri chitsauko che30. Mozisi akati kuvakuru vamarudzi avaIsraeri, izvi ndizvo zvarayirwa naJehovha: kana munhu akaita mhiko kuna Jehovha kana kuzvisunga nokupika, haafaniri kuputsa shoko rake, asi anofanira kuita zvose zvaakareva. Kana musikana achiri kugara mumba mababa vake akaita mhiko kuna Jehovha kana kuti akazvisunga nokupika, uye baba vake vakanzwa pamusoro pezvaapika vakasataura chinhu kwaari, ipapo zvose zvaapika uye nezvose zvaazvisunga kupika zvichasimbiswa. Asi kana baba vake vakamudzivisa pavanonzwa nezvazvo zvaapika zvose nezvaazvisunga nazvo achipika, hazvingavi nesimba. Jehovha achamusunungura nokuti baba vake vamudzivisa. Kana akawanikwa mushure mokunge aita mhiko, kana mushure mokunge muromo wake wakurumidza kutaura achivimbisa nokuzvisunga, uye murume wake akazvinzwa asi akasataura chinhu kwaari, ipapo mhiko dzake kana zvaakasungwa nazvo zvichasimbiswa. Asi kana murume wake akamudzivisa paanenge anzwa nezvazvo, anokonesa mhiko iyo inomusunga kana vimbiso yaanga azvisunga nayo, uye ipapo Jehovha achamusunungura. Mhiko ipi zvayo kana chisungo chaitwa nechirikadzi kana mukadzi akarambwa chichava nesimba kwaari. Kana mukadzi agere nomurume wake akaita mhiko kana kuti akazvisunga nemhiko, uye murume wake akanzwa nezvazvo asi akasataura chinhu kwaari uye asingamudzivisi, ipapo mhiko dzake kana zvaakazvisunga pakupika zvichava nesimba. Asi kana murume wake akazvikonesa paanenge anzwa nezvazvo, ipapo hapana chaapika kana zvaakazvisunga nazvo nemhiko nezvaakataura nomuromo wake zvichava nesimba. Murume wake azvikonesa uye Jehovha achamusunungura. Murume wake anogona kutsigira kana kukonesa mhiko ipi zvayo yaanopika kuti azvininipise nayo. Asi kana murume wake akashaya chaanotaura kwaari zuva nezuva, ipapo ari kusimbisa mhiko dzake, uye zvaakapika zvinomusunga anozvisimbisa nokusataura kwake chinhu kwaari paanenge anzwa nezvazvo. Kana zvakadaro akazozvikonesa pane dzimwe nguva mushure mokunge azvinzwa, ipapo iye achatakura mhosva yomukadzi wake. Iyi ndiyo mitemo yakapiwa Mozisi naJehovha pamusoro poukama pakati pomurume nomukadzi wake, uye pakati pababa nomwanasikana wavo muduku agere mumba mavo. Numeri chitsauko che31. Jehovha akati kuna Mozisi, tsiva kuvaMidhiani zvavakaitira vaIsraeri. Shure kwaizvozvo uchandosanganiswa navanhu vokwako. Saka Mozisi akati kuvanhu, shongedzai vamwe varume vokwenyu nhumbi dzokurwa kuti vaende kundorwa navaMidhiani, kuti vazadzise kutsiva kwaJehovha pamusoro pavo. Endesai kuhondo varume chiuru kubva kurudzi rumwe norumwe rwavaIsraeri. Saka varume zviuru 12 vakashongedzerwa kundorwa, chiuru chimwe kubva kurudzi rumwe norumwe vakauyiswa vachibva kumhuri dzavaIsraeri. Mozisi akavatuma kundorwa chiuru kubva kurudzi rumwe norumwe, pamwe chete naFinehasi mwanakomana waEreazari muprista, uyo akatorawo nhumbi dzomunzvimbo tsvene nehwamanda dzokuridza pakutungamirira. Vakarwisa vaMidhiani sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha, vakauraya varume vose. Vakaurayiwa pakati pavo ndiEvhi, Rekemu, Zuri, Huri naRebha, madzimambo 5 avaMidhiani. Vakaurayawo nomunondo Bharamu mwanakomana waBheori. VaIsraeri vakatapa vakadzi vavaMidhiani navana vavo, uye vakatora mombe dzavo dzavaMidhiani, makwai nepfuma sezvinhu zvavakapamba. Vakapisa maguta ose avaMidhiani pamwe chete nemisasa yavo yose. Vakatora zvose zvavakapamba nepfuma pamwe chete navanhu uye nezvipfuwo,
vakauya nenhapwa nepfuma uye nezvavakapamba kuna Mozisi naEreazari muprista. Uye vaIsraeri vakaungana pamisasa yavo pamapani eMoabhu paJorodhani uchibva mhiri kweJeriko. Mozisi, Ereazari navatungamiri vose veungano vakabuda kuti vandosangana navo kunze kwomusasa. Mozisi akatsamwira machinda ehondo, vatungamiri vezviuru navatungamiri vamazana vakadzoka kuhondo. Akavabvunza akati, ko, makatendera vakadzi vose kuti vararame here? Ndivo vakanga vachitevera zano raBharamu, uye ndivo vakatsausa vaIsraeri kubva kuna Jehovha pane zvakaitika paPeori. Naizvozvo denda rikauya pamusoro pavanhu vaJehovha. Zvino chiurayai vanakomana vose uye muuraye mukadzi mumwe nomumwe akavata nomurume, asi muzvisiyire musikana mumwe nomumwe asina kubata nomurume. Imi mose makauraya ani zvake kana kubata ani zvake akaurayiwa, munofanira kugara kunze kwomusasa kwamazuva manomwe. Pazuva rechitanhatu nezuva rechinomwe munofanira kuzvinatsa imi nenhapwa dzenyu. Munatse nguo imwe neimwe pamwe chete nezvose zvakaitwa namatehwe, mbere dzembudzi kana makushe ehwai. Ipapo Ereazari muprista akati kuvarwi vakanga vaenda kuhondo, hezvino zvinodikanwa pamurayiro wakapiwa Mozisi naJehovha: goridhe, sirivha, ndarira, simbi, tini, mutobvu nezvimwewo zvisingaparadzwi nomoto zvinofanira kuiswa mumoto. Ipapo zvichava zvakanaka, asi zvinofanirawo kucheneswa nemvura yokunatsa, uye zvose zvisingagoni kukunda moto zvinofanira kupinzwa nomumvura imomo. Pazuva rechinomwe musuke nguo dzenyu, ipapo muchava vakachena. Ipapo mungazochipinda henyu mumusasa. Jehovha akati kuna Mozisi, iwe naEreazari muprista navakuru vemhuri veungano munofanira kuverenga vanhu vose nezvipfuwo zvakapambwa, mugovere zvakapambwa pakati pavarwi vakaenda kuhondo uye navakasara muungano. Kubva kuvarwi vakanga vandorwa kuhondo utsaure somutero waJehovha chinhu chimwe chete pazvinhu 500, vangava vanhu, mombe, mbongoro, makwai kana mbudzi. Utore mutero uyu kubva pahafu yavo yomugove wavo ugopa kuna Ereazari muprista somugove waJehovha. Kubva kuhafu inova yavaIsraeri utsaure chinhu chimwe chete kubva pa50 oga oga, vangava vanhu, mombe, mbongoro, makwai, mbudzi kana zvimwe zvipfuwo. Uzvipe kuvaRevhi, ivo vane basa rokuchengeta tabhenakeri raJehovha. Saka Mozisi naEreazari muprista vakaita sezvakarayirwa Mozisi naJehovha. Zvakatapwa zvakasara pane zvakanga zvapamba zvakanga zvatorwa navarwi zvaisvika zviuru 650 zvamakwai, mombe zviuru 42, mbongoro zviuru 60 nechiuru chimwe chete, uye vakadzi zviuru 32 vakanga vasina kumbovata navarume. Hafu yomugove wavaya vakarwa muhondo yaiva makwai zviuru 330 na500. Mutero waJehovha paari wakanga uri makwai 600 na505, mombe dzaisvika zviuru 36. Mutero waJehovha padziri waiva mombe 42, mbongoro dzaiva zviuru 30 na500. Mutero waJehovha padziri wakanga uri mbongoro 61 chete, vanhu vaisvika zviuru 16. Mutero waJehovha pavari waiva vanhu 32. Mozisi akapa mutero kuna Ereazari muprista somugove waJehovha sezvakarayirwa Mozisi naJehovha. Hafu yakanga iri yavaIsraeri yakatsaurwa naMozisi kubva kuvarume vehondo. Hafu yeungano yaiva makwai zviuru 334 na500, mombe zviuru 36, mbongoro dzaiva zviuru 30 uye vanhu vaiva zviuru 16. Kubva pahafu yaiva yavaIsraeri Mozisi akatsaura munhu mumwe chete kubva pavanhu 50, chipfuwo chimwe chete kubva pazvipfuwo 50, sezvaakarayirwa naJehovha, akazvipa kuvaRevhi vakanga vane basa rokuchengeta tabhenakeri yaJehovha. Ipapo machinda akanga ari vatariri vamapoka ehondo, vatungamiri vezviuru navatungamiri vamazana vakaenda kuna Mozisi vakati kwaari, varanda venyu vaverengwa varwi vari pasi pedu havana kana mumwe chete asipo. Saka tauya nechipo kuna Jehovha chezvishongo zvegoridhe zvakawanikwa nomumwe nomumwe wedu, zvishongo zvegoridhe, mhete dzomumaoko, mhete dzomunzeve nouketani hwomumutsipa, kuti tizviuyananisire pamberi paJehovha.
Mozisi naEreazari muprista vakagamuchira kubva kwavari goridhe zvinhu zvose zvakanga zvaitwa noumhizha. Goridhe rose rakabva kuvatungamiri vezviuru navatungamiri vamazana rakapiwa kuna Jehovha naMozisi naEreazari muprista rairema mashekeri zviuru 16 namazana 850. Murwi mumwe nomumwe akanga azvitorera zvake zvakapambwa. Mozisi naEreazari muprista vakagamuchira goridhe rakabva kuvatungamiri vamazana vakariisa mutende rokusangana kuti chive chirangaridzo chavaIsraeri pamberi paJehovha. Numeri chitsauko 32. VaRubheni navaGadhi vakanga vane mombe zhinji uye namakwai akawanda kwazvo vakaona nyika yaIazeri naGireadhi kuti yakanga yakanakira zvipfuwo. Saka vakauya kuna Mozisi naEreazari muprista nokuvatungamiri veungano vakati, Ataroti, Dhibhoni, Jazeri, Nimira, Eshibhoni, Eriari, Sebhami, Nebo neBheoni, nyika yakakundwa naJehovha pamberi pavanhu vaIsraeri, yakanakira zvipfuwo, uye varanda venyu vane zvipfuwo. Vakati, kana tawana nyasha pamberi penyu, nyika iyi ngaipiwe kuvaranda venyu ive yedu, musatiyambutsa Jorodhani. Mozisi akati kuvaGadhi nokuvaRubheni, ko, vanhu venyika yokwenyu vangaenda kuhondo, imi makagara henyu pano? Ko, munowedzerei mwoyo yavaIsraeri kuti vasayambuka vachienda kunyika yavakapiwa naJehovha? Izvi ndizvo zvakaitwa namadzibaba enyu pandakavatuma kubva paKadheshi Bharine kuti vandosora nyika. Shure kwokukwira kwavo mumupata weEshikori, vakandoona nyika vakaodza mwoyo yavaIsraeri kuti varege kupinda munyika yavakanga vapiwa naJehovha. Kutsamwa kwaJehovha kwakamutswa nomusi uyo, uye akapika mhiko iyi. Nokuda kwokuti havana kunditevera nomwoyo wose, hakuna mumwe wavo ane makore 20 kana anodarika akabuda munyika yeIjipiti achaona nyika yandakanga ndavimbisa nemhiko kuna Abhurahama, Isaka naJakobho. Hakuna mumwe wavo kunze kwaKarebhu mwanakomana waJefune muKenizi naJoshua mwanakomana waNuni, nokuti vakatevera Jehovha nomwoyo wose. Kutsamwa kwaJehovha kwakapfuta pamusoro pavaIsraeri, akavaita kuti vadzungaire murenje kwamakore 40 kusvikira zera rose ravaya vakaita zvakaipa pamberi pake rapera. Hezvino muri pano, imi chibereko chavatadzi, mumire panzvimbo yamadzibaba enyu muchiwedzera kutsamwa kwaJehovha kukuru pamusoro pavaIsraeri. Kana mukatsauka pakumutevera, achasiyazve vanhu ava vose murenje, uye imi ndimi muchauyisa kuparadzwa kwavo. Ipapo vakakwira kwaari vakati, tinoda kuvaka matanga ezvipfuwo zvedu kuno namaguta avakadzi vedu navana, asi takagadzirira kurwa nokuenda mberi navaIsraeri kusvikira tavasvitsa kunzvimbo yavo. Pari zvino vakadzi vedu navana vedu vachagara mumaguta akakomberedzwa kuti vazvidzivirire pavagari venyika ino. Hatidzokeri kumisha yedu kusvikira vaIsraeri vose vagamuchira nhaka yavo. Hatizogamuchiri nhaka ipi zvayo pamwe chete navo mhiri kweJorodhani, nokuti nhaka yedu tava nayo kumabvazuva kweJorodhani. Ipapo Mozisi akati kwavari, kana mukaita izvi, kana mukazvishongedza nhumbi dzokurwa pamberi paJehovha kuti mundorwa, uye kana imi mose mukaenda makashonga nhumbi dzokurwa mhiri kwaJorodhani pamberi paJehovha kusvikira adzinga vavengi vake pamberi pake, ipapo kana nyika ichinge yakundwa pamberi paJehovha, mungadzokera henyu uye musununguke pabasa renyu pamberi paJehovha napamberi pavaIsraeri, uye nyika iyi ichava yenyu pamusoro paJehovha. Asi kana mukakoniwa kuita izvi, muchange matadzira Jehovha, uye zvirokwazvo chivi chenyu chichakuwanai. Vakai maguta avakadzi navana venyu uye namatanga amakwai enyu, asi muite zvamakavimbisa. VaGadhi navaRubheni vakati kuna Mozisi, isu varanda venyu tichaita sezvarayirwa naishe wedu. Vana vedu navakadzi vedu, makwai edu nemombe dzedu zvichasara kuno mumaguta eGireadhi. Asi varanda venyu varume vose vakazvigadzirira kundorwa vachayambuka kundorwa pamberi paJehovha sezvataurwa naishe wedu. Ipapo Mozisi akarayira pamusoro pavo kuna Ereazari muprista nokuna Joshua mwanakomana waNuni nokuvakuru vemhuri dzamarudzi avaIsraeri, akati kwavari, kana vaGadhi navaRubheni murume mumwe nomumwe akazvigadzirira kundorwa vakayambuka Jorodhani nemi pamberi paJehovha, ipapo kana nyika ikakundwa pamberi pako, uvape nyika yeGireadhi ive yavo. Asi kana vakasayambuka nemi vakashonga zvokurwa, vanofanira kupiwa nhaka yavo pamwe chete nemi muKenani.
vaGadhi navaRubheni vakapindura vakati, varanda venyu vachaita zvarehwa naJehovha. Tichayambuka mhiri pamberi paJehovha tigopinda muKenani takashonga nhumbi dzokurwa nadzo, asi nhaka yatichawana ichava kudivi rino reJorodhani. Ipapo Mozisi akapa kuvaGadhi navaRubheni nehafu yorudzi rwaManase mwanakomana waJosefa umambo hwaSihoni mambo wavaAmori noumambo hwaOgi mambo weBhashani, nyika yose namaguta ayo uye nenyika dzose dzakavapoteredza. VaGadhi vakavaka Dhibhoni, Ataroti, Aroeri, Ataroti, Shefani, Jazeri, Jogubheha, Bheti Nimura neBheti Harani samaguta akakomberedzwa, uye vakavaka matanga amakwai avo. Uye vaRubheni vakavakazve Heshibhoni, Eriari, Kiriatihami pamwe chete neNebho neBhaari Meoni. Mazita aya akashandurwa neShibhima. Vakapa mazita kumaguta avakavaka. Zvizvarwa zvaMakiri mwanakomana waManase zvakaenda kuGireadhi zvikaritapa zvikadzinga vaAmori vakanga varimo. Saka Mozisi akapa Gireadhi kuvaMakiri, zvizvarwa zvaManase, ivo vakagara ikoko. Jairi, chizvarwa chaManase, akakunda misha yaro akaitumidza kuti Havhoti Jairi, uye Nobha akakunda Kenati nenzvimbo dzakapoteredza akaritumidza kuti Nobha zita rake. Numeri chitsauko cha33. Hezvino zvinhanho zvorwendo rwavaIsraeri pavakabva muIjipiti namapoka avo vachitungamirirwa naMozisi naAroni. Mozisi akanyora zvinhanho zvorwendo rwavo. Urwu ndirwo rwendo rwavo nezvinhanho zvarwo. VaIsraeri vakasimuka kubva paRamasesi nezuva re15 romwedzi wokutanga, zuva rakatevera Pasika. Vakafamba vakabuda vasingatyi pamberi pavaIjipita vose, avo vakanga vachiviga matangwe avo ose akanga aurayiwa naJehovha pakati pavo, nokuti Jehovha akanga atonga vamwari vavo. VaIsraeri vakabva paRamasesi vakandodzika misasa yavo paSokoti, vakabva paSokoti vakandodzika misasa yavo paEtamu mujinga megwenga. Vakabva paEtamu vakadzokera shure kuPi Hairoti nechokumabvazuva kweBhaari Zefoni, vakandodzika misasa yavo pedyo neMigidhori. Vakabva paPi Hairoti vakapinda nomugungwa vakaenda murenje, uye vakati vafamba mazuva 3 murenje reEtamu vakadzika misasa paMara. Vakabva paMara vakaenda kuErimu, pakanga pane matsime 12 nemiti yemichindwe 80, uye vakadzika misasa ipapo. Vakabva paErimu vakandodzika misasa paGungwa Dzvuku. Vakabva paGungwa Dzvuku vakandodzika misasa mugwenga reSini. Vakabva mugwenga reSini vakandodzika misasa paDhofika. Vakabva paDhofika vakandodzika misasa paArushi. Vakabva paArushi vakandodzika misasa paRefidhimu, apo pakanga pasina mvura yokuti vanhu vanwe. Vakabva paRefidhimu vakandodzika misasa mugwenga reSinai. Vakabva mugwenga reSinai vakandodzika misasa paKibhuroti Hatavha. Vakabva paKibhuroti Hatavha vakandodzika misasa paHazeroti. Vakabva paHazeroti vakandodzika misasa paRitima. Vakabva paRitima vakandodzika misasa paRimoni Perezi. Vakabva paRimoni Perezi vakandodzika misasa paRibhina. Vakabva paRibhina vakandodzika misasa paRisa. Vakabva paRisa vakandodzika misasa paKeherata. Vakabva paKeherata vakandodzika misasa paGomo reSheferi. Vakabva paGomo reSheferi vakandodzika misasa paHaradha. Vakabva paHaradha vakandodzika misasa paMakeroti. Vakabva paMakeroti vakandodzika misasa paTahati. Vakabva paTahati vakandodzika misasa paTera. Vakabva paTera vakandodzika misasa paMitika. Vakabva paMitika vakandodzika misasa paHashimona. Vakabva paHashimona vakandodzika misasa paMoseroti. Vakabva paMoseroti vakandodzika misasa paBhene Jaakani. Vakabva paBhene Jaakani vakandodzika misasa paHori Hagidhigadhi. Vakabva paHori Hagidhigadhi vakandodzika misasa paJotibhata. Vakabva paJotibhata vakandodzika misasa paAbhurona. Vakabva paAbhurona vakandodzika misasa paEzioni Gebheri. Vakabva paEzioni Gebheri vakandodzika misasa paKadheshi murenje reZini. Vakabva paKadheshi vakandodzika misasa paGomo reHori kumuganhu weEdhomu. Aroni muprista akakwira muGomo reHori sezvakarayirwa naJehovha, akandofira imomo pazuva rokutanga romwedzi wechishanu wegore ra40 shure kwokubuda
kwavaIsraeri muIjipiti, Aroni akanga ava namakore 123 pakufa kwake pagomo reHori. Mambo weAradhi muKenani aigara kuNegevhi kweKenani akanzwa kuti vaIsraeri vari kuuya, vakabva kugomo reHori vakandodzika misasa paZarimona. Vakabva paZarimona vakandodzika misasa paPunoni. Vakabva paPunoni vakandodzika misasa paObhoti. Vakabva paObhoti vakandodzika misasa paIye Abharimi pamuganhu waMoabhu. Vakabva paIyimi vakandodzika misasa paDhibhoni Gadhi. Vakabva paDhibhoni Gadhi vakandodzika misasa paArimoni Dhibhorataimi. Vakabva paArimoni Dhibhorataimi vakandodzika misasa mumakomo eAbharimi pedyo neNebho. Vakabva pamakomo eAbharimi vakandodzika misasa pamapani eMoabhu pedyo neJorodhani uchibva kuJeriko. Pamapani eMoabhu ipapo vakadzika misasa vakatevedza Jorodhani kubva kuBheti Jeshimoti kusvikira kuAbheri Shitimu. Pamapani eMoabhu pedyo neJorodhani uchibva kuJeriko, Jehovha akati kuna Mozisi, taura kuvaIsraeri uti kwavari, kana mayambuka Jorodhani mapinda muKenani, mudzinge vose vanogara munyika imomo pamberi penyu, muparadze zvifananidzo zvavo zvose zvakavezwa nezvifananidzo zvavo zvakaumbwa, uye muputse nzvimbo dzose dzakakwirira. Mutore nyika iyo mugaremo, nokuti ndakupai nyika iyi kuti ive yenyu. Mugovere nyika nomujenya maererano nemhuri dzenyu, mupe vakawanda nhaka huru, uye vashoma muvapewo nhaka duku. Zvose zvichawira kwavari nomujenya zvinofanira kuva zvavo. Muigove zviri maererano namarudzi amadzitateguru enyu. Asi kana mukasadzinga vagere munyika iyi vamunotendera kusara, ivavo vachava rukato pamberi penyu neminzwa pamativi enyu. Vachakutambudzai munyika mamugere, ipapo ndichakuitirai imi zvandakaronga kuvaitira ivo. Numeri chitsauko cha34. Jehovha akati kuna Mozisi, rayira vaIsraeri uti kwavari, kana mapinda muKenani, nyika ichagoverwa kwamuri senhaka ichava nemiganhu iyi. Rutivi rwenyu rwezasi ruchasanganisira chikamu chegwenga reZini chinotevedzana nomuganhu weEdhomu. Muganhu wenyu wezasi uchatangira kumagumo egungwa romunyu nechokumabvazuva, uchiyambukira kuzasi kweAkirabhimu, uchipfuurira nokuZini, uye uchienda nezasi kweKadheshi Bharine. Ipapo uchazoenda nokuHazari Adhari uchindosvika kuAzimoni, kwaunondopota wobatana norukova rweIjipiti, uchindogumira pagungwa. Muganhu wenyu wokumavirira uchange uri mumahombekombe egungwa guru, ndiwo uchava muganhu wenyu nechokumavirira. Pamuganhu wenyu wokumusoro munofanira kutara mutaro unova kugungwa guru uchisvika kugomo reHori, uye kubva pagomo reHori uchisvika kuRebho Hamati. Ipapo muganhu uchaenda kuZedhadhi wopfuurira kuZifurani uchindogumira paHazari Enani. Ndiwo uchava muganhu wenyu nechokumusoro. Pamuganhu wenyu wokumabvazuva munofanira kutara mutaro unobva kuHazari Enani uchisvika kuShefami. Muganhu uchadzika uchibva kuShefami uchisvika kuRibhura nechokumabvazuva kweZini, ugopfuurira wakatevedza materu ari kumabvazuva kwegungwa reKinereti. Ipapo muganhu uchadzika uchitevedza Jorodhani uchindoguma pagungwa romunyu. Iyi ndiyo ichava nyika yenyu nemiganhu yayo kumativi ose. Mozisi akarayira vaIsraeri akati, goverai nyika iyi nomujenya wenhaka yenyu. Jehovha akarayira kuti ipiwe kumarudzi mapfumbamwe nehafu, nokuti mhuri dzorudzi rwaRubheni norudzi rwaGadhi uye nehafu yorudzi rwaManase vakagamuchira nhaka yavo. Marudzi maviri aya nehafu vakagamuchira nhaka yavo kumabvazuva kweJorodhani reJeriko, kwakatarisana nokumabvazuva. Jehovha akati kuna Mozisi, aya ndiwo mazita avarume vanofanira kukugoverai nyika senhaka yenyu: Ereazari muprista naJoshua mwanakomana waNuni. Uye ugadze mutungamiri mumwe chete kubva kurudzi rumwe norumwe kuti vabatsire pakugova nyika. Aya ndiwo mazita avo: Karebhu mwanakomana waJefune kubva kurudzi rwaJudha. Kubva kurudzi rwaSimeoni, Shemueri mwanakomana waAmihudhi. Kubva kurudzi rwaBhenjamini, Eridhadhi mwanakomana waKisironi. Kubva kurudzi rwaDhani, mutungamiri Bhuki mwanakomana waJogiri. Mutungamiri kubva kurudzi rwaManase mwanakomana waJosefa, Hanieri mwanakomana waEfodhi.
mutungamiri kubva kurudzi rwaEfuremu mwanakomana waJosefa; Kemueri mwanakomana waShifutani, mutungamiri kubva kurudzi rwaZebhuruni; Erizafani mwanakomana waParanaki, mutungamiri kubva kurudzi rwaIsakari; Paritieri mwanakomana waAzani, mutungamiri kubva kurudzi rwaAsheri; Ahihudhi mwanakomana waSheromi, mutungamiri kubva kurudzi rwaNafutari; Pedhaheri mwanakomana waAmihudhi. Ava ndivo varume vakarayirwa naJehovha kuti vagovere nhaka kuvaIsraeri munyika yeKenani. Numeri chitsauko che35. Pamapani eMoabhu pedyo neJorodhani uchibva mhiri kweJeriko, Jehovha akati kuna Mozisi, rayira vaIsraeri kuti vape vaRevhi maguta okuti vagare kubva panhaka ichatorwa navaIsraeri, uye muvape mafuro akapoteredza maguta avo. Ipapo vachava namaguta okugara uye namafuro emombe dzavo, makwai nezvimwe zvipfuwo zvavo zvose. Mafuro akapoteredza maguta amunopa vaRevhi achasvitsa makubhiti chiuru chimwe chete kubva pamasvingo eguta. Uyere makubhiti zviuru zviviri nechokunze kweguta kurutivi rwokumabvazuva, kurutivi rwezasi uyere makubhiti zviuru zviviri, uye kurutivi rwokumavirira makubhiti zviuru zviviri, uye nechokumusoro makubhiti zviuru zviviri, guta riri pakati. Nzvimbo iyi ichava mafuro amaguta. Maguta matanhatu pane auchapa vaRevhi achava outiziro, kuti munhu anenge auraya mumwe atizireko. Pamusoro paiwayo muvape mamwe maguta 42. Maguta ose amunopa vaRevhi anofanira kuva 40 pamwe chete namafuro avo. Maguta amunopa vaRevhi kubva munyika inotorwa navaIsraeri anofanira kupiwa zvakaenzanirana nenhaka yorudzi rumwe norumwe. Utore maguta akawanda kubva kurudzi rune akawanda, asi utore mashoma kubva kurudzi rune mashoma. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, taura kuvaIsraeri uti kwavari, kana mayambuka Jorodhani mapinda muKenani, musarudze mamwe maguta kuti ave outiziro, okuti munhu anenge auraya mumwe asingaiti nobwoni atizireko achava nzvimbo dzoutiziro kubva kumutsivi, kuitira kuti munhu anopomerwa mhosva youmhondi arege kufa asati atongwa pamberi peungano. Maguta matanhatu amunopa aya achava maguta enyu outiziro. Mupe maguta 3 mhiri kwaJorodhani uye mamwe 3 muKenani kuti ave maguta outiziro. Maguta matanhatu aya achava nzvimbo youtiziro yavaIsraeri vatorwa kana vamwe vanhu vagere pakati pavo, kuitira kuti ani naani anenge auraya mumwe asingaiti nobwoni atizireko. Kana munhu akarova mumwe nesimbi akafa, iye imhondi, mhondi ichafanira kuurayiwa. Uye kana ani naani aine dombo muruoko rwake rinogona kuuraya akarova mumwe munhu naro akafa, iye imhondi, mhondi inofanira kuurayiwa. Uye kana ani nani akange ane danda muruoko rwake rinogona kuuraya uye akarova mumwe munhu akafa, iye imhondi, mhondi ichaurayiwa. Mutsivi weropa achauraya mhondi iyo. Paanosangana naye achamuuraya. Kana ani zvake anga ane ruvengo kare akasundidzira mumwe kana kupotsera chimwe chinhu kwaari nobwoni, iye akafa, uye kana akamurova nechibhakera achimuvenga munhu uyo akafa, munhu iyeye anofanira kuurayiwa. Munhu iyeye imhondi, mutsivi weropa achauraya mhondi iyo paanosangana naye. Asi kana panga pasina ruvengo, mumwe akakaruka asundidzira mumwe kana kupotsera chimwe chinhu kwaari asingaiti nobwoni, kana anga asingamuoni akapotsera dombo kwaari rinogona kumuuraya, uye iye akafa, ipapo sezvo anga asiri muvengi wake uye anga asingafungi kumukuvadza, ungano inofanira kutonga pakati pake nomutsivi weropa maererano nemitemo iyi. Ungano inofanira kudzivirira munhu anopomerwa umhondi kubva pamutsivi weropa, uye muchamudzosera kuguta routiziro uko kwaakanga atizira. Anofanira kugara ikoko kusvikira muprista mukuru afa, uyo akanga akazodzwa namafuta matsvene. Asi kana uyo anopomerwa akangobuda kunze akadarika muganhu weguta routiziro uko kwaakatizira, uye mutsivi weropa akamuwana ari kunze kweguta, mutsivi weropa achauraya muurayi uyu akasapiwa mhosva youmhondi. Muurayi anofanira kugara muguta rake routiziro kusvikira pakufa kwomuprista mukuru. Anofanira kudzokera chete kunzvimbo yake kana muprista mukuru afa. Izvi zvinofanira kuva murayiro wokutonga nawo kusvikira kumarudzi enyu ose anotevera kwose kwamunogara. Ani naani
anouraya munhu anofanira kuurayiwa semhondi kana chete pane zvapupu, asi hapafaniri kuva nomunhu anourayiwa kana pachingova nechapupu chimwe chete. Murege kugamuchira dzikinuro youpenyu hwemhondi inofanira kufa. Anofanira kufa zviro kwazvo. Murege kugamuchira dzikinuro yomunhu upi zvake akatiza kuguta routiziro, nokudaro muchimutendera kudzokera kuti andogarazve munyika yake muprista mukuru asati afa. Murege kusvibisa nyika yamunogara. Kuteura ropa kunosvibisa nyika, uye nyika haingayananisirwi pamusoro peropa rakateurirwamo, asi chete neropa romunhu akariteura. Musasvibisa nyika yamugere uye yandinogara, nokuti ini Jehovha ndigere pakati pavaIsraeri. Numeri chitsauko che30:3. Vakuru vemhuri yeimba yaGireadhi mwanakomana waMakiri mwanakomana waManase vaibva kudzimba dzezvizvarwa zvaJosefa vakauya vakataura pamberi paMozisi navatungamiri, ivo vakuru vemhuri dzavaIsraeri. Vakati, Jehovha paakarayira ishe wangu kuti ape nyika kuvaIsraeri nomujenya ive nhaka yavo, akakurayirai kuti mupe nhaka yehama yedu Zerofehadhi kuvanasikana vake. Zvino ivo kana vakawanikwa navarume vanobva kuna mamwe marudzi aIsraeri, ipapo nhaka yavo ichabviswa panhaka yamadzitateguru edu ikawedzerwa kurudzi urwo rwavawanikwa narwo. Nokudaro chikamu chenhaka yakagoverwa kwatiri nemijenya chichabviswa. Gore reJubhiri ravaIsraeri parinosvika, nhaka yavo ichawedzerwa kunhaka yorudzi urwo rwavawanikwa kwarwuri, uye pfuma yavo ichatorwa kubva kunhaka yorudzi rwamadzibaba edu. Ipapo Mozisi akarayira murayiro uyu kuvaIsraeri sezvaakarayirwa naJehovha achiti, zvinotaurwa norudzi rwezvizvarwa zvaJosefa ndizvo. Uku ndiko kurayira kwaJehovha kuvanasikana vaZerofehadhi. Vangawanikwa havo naani zvake anovafadza, kana chete ari worudzi rweimba yamadzibaba avo. Hakuna nhaka muvaIsraeri inofanira kubva kuno rumwe rudzi ichienda kuno rumwe rudzi, nokuti muIsraeri wose anofanira kuchengeta nyika yorudzi rwake iri nhaka inobva kumadzibaba avo. Mwanasikana mumwe nomumwe anogara nhaka yenyika murudzi rupi zvaro rwavaIsraeri anofanira kuwanikwa nomunhu anobva muimba yorudzi rwababa vake, kuitira kuti muIsraeri yose awane nhaka yamadzibaba ake. Hakuna nhaka inobva kuno rumwe rudzi ichienda kuno rumwe rudzi, nokuti rudzi rwose rwavaIsraeri runofanira kuchengeta nyika yavakapiwa senhaka. Saka vanasikana vaZerofehadhi vakaita sezvakarayirwa naMozisi naJehovha. Vanasikana vaZerofehadhi, Mara, Tiza, Hogira, Mirika naNoa, vakawanikwa navanakomana vababa munini vavo. Vakawanikwa mukati medzimba dzezvizvarwa zvaManase mwanakomana waJosefa, uye nhaka yavo yakaramba iri mumba yorudzi rwababa vavo. Iyi ndiyo mirayiro nemitemo yakapiwa kuvaIsraeri naJehovha kubudikidza naMozisi pamapani eMoabhu pedyo neJorodhani uchibva mhiri kuJeriko.